Vadiwa vateereri, tadzoka zvekare nechimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions, apo patinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda muconfession yedu yekutanga muzuva ranhasi. Hanzi, hello mukomanashi, please post for me. Ini ndiri mukadzi ane 26 years. Zvakaitika ndaishanda samaid mukwekwe. So ndaiva nemafriends angu andaiwirirana nawo. Zvadaro ndakadanana neumwe mukomana zvinhu zvichifaya, but mukomana uyu aisandipa mari. Ndakabva ndaudza friend yangu, akati hazvinetse, ndichaenda newe kune vamwe madzibaba vanokugadzirira, everything will be okay. Then one day takazoenda kuna madzibaba vaya, ndikanotaura nyaya yangu, ndikapiwa mushonga wekuzora kumeso, umwe wekutara patsiye. Ndakashandisa mushonga uya sezvandainge ndaudzwa. Mukomana wangu akatanga kuchinja zveshuwa, but at the same time ndakatanga kunetswa nevarume vakawanda vachindinyenga. Mukomanashi, zvaiitika ndezvekudai. Ndaingoti ndikangosangana nemunhurume anga asingakwanise kuti tingopfuudzana, ndaitogona kufamba nevarume 2 at the same time vachindinyenga, vachitoita zvekurwidzana. Mazuva ekutanga zvaindinakidza, but nekufamba kwenguva zvakazotanga kunishungurudza, because ndaingoti pese pandasvika ndobva ndanyengwa. Chero ndikada kutsvaka basa ndaingonyengwa nevarume vevanhu. Asi chakatanga kuzondibhowa ndechekuti dzimwe nguva ndainyengwa nevarume kwavo, dzimwe nguva ndainge ndotonyengwa chero nemapenzi, zvigunduru chaizvo. Madhara vose vainge vava kungonditeverera. Ndakamboedza kudzokera kuna madzibaba vaya, ivo vakabva vatotanga kundinyengawo kuti ndivaudze kuti zvandainge ndafambira ndezvizvi. Ivo vainge vava kusanditeerera, vainge vava kutondipfimba. Ndatambura, even my relatives hapana kana ava kufarira kuti ndisvike pamba pake, because the problem nema cousin sisters angu ndeyekuti ndikangosvika pamba pasisi bamukuru vanenge vava kutotanga kundichiva. Vedare ndinokumbirawo kuti mundipewo help, ndoitawo sei? Ndatambura. Ndiyo yanga iri confession yedu yekutanga. Hanzvadzi yedu iri kuti iyo yakaenda kuna madzibaba ikabva yapiwa zvinhu zvekuti ishandise. Kunyange ini pandatombozuma profile picture yavo paWhatsApp vachindirondedzera nyaya yavo, ndabva ndatoona kuti yezvo zvairi njuzu, asi quick enough ndazongozviudza kuti we are here for confessions, atipo pamujolo. Regai tibva taenda paconfession yedu inotevera. Hanzi, hello mukomanashi, please post for me. Ini ndiri murume ane 45 years, kumusha ndekwa Mutoko. Ndiri munhu ari well known, uye ndiri munhu ane mari dzake. Zvakaitika ndakaromba ndichirombera mamaini. Ndine mamaini nemamil angu. Every year pamaini pangu panotofa munhu, ndo mhiko yangu. Munhu anongodirikirwa nemugodhi oro kutongorohwa nehefa obva atofa. Pandakaromba ndakapiwazve imwe mhiko yekugara neronda pagumbo rangu rekuleft. Handitopfeke bhutsu, gumbo iri rinogara rakabhandejiwa, uye ronda iri rinogara riri fresh. Kuzotanga kubuda kwakaita mari pamamaini angu, ndainge ndapiwa shuga kun'anga kwandainge ndakaenda, ndikanzi ndinokusha shuga iyi pese pandinenge ndichida kuvhura maini. Ini ndakaita sekudaro, ende mari ikabva yatanga kubuda non-stop. Dambudziko rakazondiwira nderekuti zvinhu zvangu hazvichadi ropa revatorwa. Zviri kuti taneta kuvhima musango, uye nemashandiro atiri kuita tava kuda kuti mumbotibatirawo yemudanga, kureva kuti zvaakuda kudya veropa rangu. Ndakadzokera kun'anga kuye ndikanotaura nyaya yangu nasekuru. Ivo vakabva vati, hazvinetsi, iwe ndiwe unoziva kuti mumhuri nedzinza rako makawanda sei. Sekuru ava vakabva vati, zviri kwauri muzukuru, kuti unoda kuti vafe mufiro upi? Tora bepa nepeni unyore mazita avo akateedzana semafiro aunoda kuti vaite. Ini handina kana kuzomboita zinyeke-nyeke. Ndakabva ndatora bepa riya ndikatanga kunyora mazita aya. Kubva kumusoro kwaitangira listi yangu, ndainge ndichinyora vedzimba dzekwana baba mukuru, madzikoma nehanzvadzi, kusvika ndasvika kune vemumba medu nevana vangu ava vandakazonyora kwekugumisira kwelist, because ndivo vandaida kuti vazogumisira kufa asi vambodya mari yangu. Chava kuitika munin'ina wangu ndechekudai. List iya yandakanyora yava kutangira nekuzasi. So far I have lost 2 kids. Umwe akadonera mumugodhi wemvura, umwe ndokunwa mushonga wemakonzo ndokubva afa. Apa ini ronda riya rava kutanga kunhuhwa zvisingaiti. Ndakambodzokera kuna sekuru,
Ivo vakabva vati mumhuri menyu kune akafamba akazvibata akaitirwa go back to sender. Sekuru ava vakabva vati ini hapasina chandinokwanisa kuita, angu maoko ndageza nekuti handina dzinza newe. Hama yangu, ndinokumbira kuti undipostere nyaya yangu iyi paFacebook. Kana zvanga zvichibvira ndichazokuitira riri voice note kuitira kuti ndinyatsorondedzera nyaya yangu zvizere. Vadiwa vateereri, ndiyo yanga iri second confession yedu. Regai tipinde mune imwe confession inotevera. Hanzi hello admin, please post for me. Ini nyaya yangu yakamira yakadai. Ndiri mudzimai ava ne32 years. Ndichikura ndakambogara nababa vangu muguta remasvingo uko kwavaishandira. Ini ndichienda hangu kuchikoro. Amai vangu vaiva kumusha but vaipota vachiuya havo. Zvakaizoitika baba vangu vakandibata chibharo. Ini ndikabva ndaenda kunoripota kupolisi. Baba vangu vakazouya vakatorwa nemapurisa. Pavakatorwa nepolisi vakasiya vatoudza amai kuti mundisiyire sadza remanheru. Baba vakati vaenda nepolisi asi havana kana kumborarako. Manheru vainge vatodzoka because baba vangu ini vane mishonga vedu we. Kana tichitaura zvevanhu vakabata, my father is one of them. Pavakatorwa nemapurisa achivaisa simbi, vakangoti ndisiyei ndifambe ndega, musandiise simbi nekuti mukadaro matondikonewa. Umwe mupurisa akavaisa njema, asi njema idzi dzaingodonha dzega. Zvinhu izvi zvakandishungurudza ndichiona baba vachiramba vari pamba kudaro. Baba vangu vaingoramba vachindibata chibharo. Ini baba vangu munhu wekuti akagara akuudza kuti zuva ranhasi chairo zuva haridoke unenge waamuvhu, ende zveshuwa zuva iroro haritodoki. Baba vangu ndinorangarira kuti vakauraya bamunini mwana waamai vavo. Mushure mekunge bamunini vatsuura baba vangu nenhau yekuti vainge vachindibata chibharo. Baba ndinorangarira kuti musi uyu vakapopota vachiti, ko iwe unopinda papi pamwana wangu? Handi mwana uyu ndewangu. Iwe uri kukwana papi? Ndiri kuzviona kuti wazongwarisa. Bamunini havana kuzomboita 2 days vakabva vatsikwa nebhazi. Baba vangu vakazodedzwa vakaenda ndokunosvika painge patsikirwa bamunini. Baba vakabva vaita chisionekwi. Vakananzva ropa rabamunini vaya ndokubva vasvipira chitunha kumeso ndobva vati ndakakuudza kuti ini handitambwe neni. Baba vedu munhu anotyiwa mumhuri zvisingaiti, ende vanouraya munhu nenzira yavada nayo. Tete vedu, hanzvadzi yavo, vakangovaisa rukonye. Vakatora tsvina yavo ndokuigadzira vakatanga kurwara vachiperezeka kuenda kuchipatara vainzi havana chiri kuonekwa pavari, asi bvudzi ravo raingoyerera, nzwara dzichichenuruka. Vakatestwa AIDS asi havana kana kugara vaibatwa. Takazofamba natete, baba vakabva vabatwa uroyi. Baba vedu vakati vabatwa uroyi kudaro havana kana chavakaramba, asi vakangoti hamungandirasise zvinhu zvangu because kuzvitora kwandakazviita kuzvida, uye kana ndava kusazvida ndinoziva zvekuita nazvo. Tete vedu vakazosvika mukufa, ende baba havana kana kumbovanza kuti ndivo vainge vauraya tete, vaitotaura pachena. Problem yazondiudza pano mukoma ndeyekuti toitawo sei nababa vedu ava? Tinotya kuti vachatipedza one by one semapete because zvinhu zvavo vanozvida uye havanyari nazvo. Even if ukanetsana navo vanokuudza kuti ndinokurovesa izvezvi nezvinhu zvangu. Please help me. Tatambura sehama. Regai tibva tateerera voice note yandareceiva paWhatsApp. Vateereri, ndiri kukumbirawo kuti tibatsire hama yedu iyi. Iri kuti yasangana nesituation yekuti haazivi kuti angaibudawo sei. Saka ndichachinja voice rake kuti asakwanisa kuzivikanwa kuti iye ndiye ani. Makadini mukoma wangu, ndinotevera chirongwa chenyu. Tinoona vazhinji vanobatsirika chaizvo. Ini yangu haisi confession as such, handizivi ndingati dambudziko here. Ndinotoda rubetsero nekuda kunzwawo kwamuri nevamwe. Nyaya yangu handingaitangire kure kure, asi ndichazama kuti munyatsonzwisisa. Ini ndiri mukadzi ane makore 30 ekuberekwa. Ndakasangana nawo nemurume wangu muino nyika yatigere, tiri musikana.
makore 8 adarika. Ndiri munhu asina kana ani zvake. Ndakatongokura ndichizvitamburira, asi naMwari ndakazogona kuti ndingware ndikwanise kushanda ndivakiridze upenyu hwangu. Ndasangana nemurume uyu ainyatsoziva situation yangu yandaive kuti handina wandinaye, so aive nekakutora advantage nako kakundishungurudza kavaita. So nekufamba kwenguva ndakazobata pamuviri pemwana wangu wekutanga. Ndaiti ndikawana mapit job aindiudzazve mahafu kubhadhara rendi nekutenga chikafu mumba. Zvadaro upenyu hwakaendeka. Aisvika panguva yekundiudza kuti hauna kwaungaendiwe nekuti hauna hama yauinayo, ndini ndinotokwanisa kukuchengeta. Aimwa doro zvake kumba makuseni, but nekuti ndaive ndisina chandaive nacho ndakagara kusvikira ndawana basa randaingoshandawo rehouse girl iroro. Ndikashanda ndikavakiridza upenyu hwangu. Zvakangoendeka zvichidaro kusvika kune rimwe remazuva akandiudza mamwe mashoko. Ndamubvunza kuti ko iwewe uchazondirorawo here sezvo tichigarisana? Akandiudza mashoko okuti iwo handirori mvana ini, kana ndoda kuroora ndinoenda kunyika kwedu ndonotsvaga musikana akakwana. Kana uchiona zvichikunetsa enda. Ndakabatikana zvikuru zvokuti ndakasvika pakuti nditsvage pangu pekugara ndoga nemwana wangu ndiende. Aiti maFridays oga kana achitambira anouya kumba kuseni. Saka Friday iyoyo yanga iri payday yake, ndiwo musi wandakatama. Ndikatomuudza kuti nhasi ndiri kutama. Akati unoziva pokuisa makii kana woenda? Ndakaitawo seizvozvo, ndikatama ndikatsvaga pangu pekugara ndikamusiya. Hapana kupera mavhiki mangani angaodzokazve kuti handikwanisi kurarama iwe usipo, ngatidzokeranei. Ndikati aiwa, zvofanira kuti kuhama dzangu dzeidzodzo dzaunoti hama dzangu unobvisawo tushoma kuti tidzokerane, because I promise kuchinja. Akaenda ngoma akanobvisa akabvisa itoto, akaratidza kuti ari serious akuda tigare. Akati ndichidzoka kumba kwako, ini ndakaramba. Ndikati handidzokeri kumba kwako, iwewe chiuya kwandiri kugara kuno, because ndaitya miromo. Aiva nemashoko anodzimba murume iye. Akabva amuvha in, akauya tikagara. Akatombochinja zvake tikagara zvakanaka. Zvese zvaiendeka zvakanaka. Akazotangazve zvekutenga vasikana orara nawo. Ndakazobata pamuviri 2020. Ndabata pamuviri zvese zvaendeka tichinetsana tichigadzirisana. Ndabata pamuviri ndaakuma 5 months mumwe musi taakuti tisangane muimba yevakuru kunodai sabhuku wake haasi kumuka. Ndikangoti pamwe inyaya yekuti iyi nhumbu yandinayo, ndikangozvireka zvikangodarika. Kwazoti zvemumwe musi ndikamuzamazve, ndikaona kuti aiwa hapana. Kwakazoti mumwe musi ndakatorara, akauya achiita zvekunyawaira zviya. Mune patinongoisa mari yekuti generali kana tichida kungotengawo zvinhu zvidiki zvenge zvichidiwa mumba. Akabva atora mari akabva abuda. Saka paakabuda ndakamutevera usiku dzave kuma2. Ndamutevera kudaro, ndakaona anga amisa mamwe mahure. In fact, amisa vamwe vasikana vanoita zvekutengesa muviri pagedhi. Vasikana vanotozikanwa mulocation ratogara kuti ndo mabasa avo.
akabva aenda kuvasikana vaya akanovapa mari iya. Saka handizivi kuti pakuvapa mari vanga vapedzerana here kana kuti vanga vasati. Ndakabva ndamhanya ndikadzokera mumba ndikanorara. Avapa vasikana vaya mari akabva adzoka mumba akandona ndakagara. Ndikati ko iwe unouya wotora mari opa ana nhingi, vasikana ava muri kubatanidzwa nei usiku uno? Ndobva atotanga kupopota. Une shanje strike, unogara uchiniteerera pane zvese zvandoti ndiite. Ndikati okay fine, sorry. Upenyu hwakaendeka, mimba ikakura. Tanga tisasangane manje, mimba yevakuru, because panga pasisina. Ndikabva ndabatsirwa mwana wangu musikana 2020 December. Ndikangoti pamwe mwana achiri mudiki kuti tisangane. Mwana akakura, mwana akagara, mwana akamhanya. Hapana, murume haachatondioni. Zvabva zvangochinja zvese. So kuti ndizive kuti zvinhu zvinoitika here zviri natural kana kuti semaonero angu munhu akatogadzirwa koko kwaaifamba achienda. Nekuti tikamutarisira kuma health conditions, munhu ari right, haana treatment yaanotora. Munhu ari 34 years, saka hatingati akura. Munhu asingamwi doro zviya zvekunzi anomwa zvakanyanyisa. Saka zvinhu zviri kundinetsa. Ndikamubvunza pane munhu wakasangana naye, haabvume, anoramba zvekuramba zviya, but zvinhu zvingori pachena kuti pane munhu wakasangana naye akamugadzira. Koma handizivi kuti ndoita zvekudini. Anga ndichikumbira maadvice kune vamwe kuti zvinhu zvinoitika here. Tagara makore ese aya hatisi kusangana mumba. Izvezvi mwana akutoenda ku2 years. Hatisangani mumba. Takungogara sabhuti nasisi. Kune kuchaendwa here nemarriage yedu? Nekuti kubva pazvachinja kudaro, mumba akusapota zvese, mumba akuita, asi bonde hamusina. Mazuva bonde zvaraive raiti anga asingabatiki mumba. Saka handizivi, ndodawo kubvunzwa kuti zvichazonakawo here kana kuti. Vadiwa vateereri, ndiyo voice note yandareceiva kuWhatsApp kwangu. Ndanga ndichikumbirawo kuti kana muchikwanisa ngatikomentei mucomment section, tibatsire hanzvadzi yedu iyi nekuti she's a follower of this show. Uyezve ini ndavaudza kuti ndichava refer kuna kansela wedu watinoshandidzana naye, asi challenge iripo ndiye kuti nezuro pandakapira nyaya iyi kuna kansela vakabva vati ndine backlog of 4 cases dzandiri kudhila nadzo, uyezve kubasa kwavo vanenge vari busy nekuti vari kutibatsira pachena, hatisati tava nemari yekuti tikwanise kuvabhadhara. Saka vanoita zvekushanda when he is free, but we are so grateful for our counselor nekuti vari kutibatsira pachena. Nekuda kwevoluntary work yavo tiri kukwanisa kubatsirawo vatinenge takwanisa kubatsira. Avo vanouya nemaconfessions avo kuinbox kwangu ndikanonoka kupindura, ndinokumbirawo kuti muve patient nekuti dzimwe nguva tinowandirwa nenhau yekuti tiri kushanda nakansela umwe chete. Until we meet again, ndongoti happy secrets and confessions.